Amen. Munhu ngaave smart kubva paanodini, paanorara. Kana uri mukomana nebhutsu dzinodyiwa nembwa, obva sei vakambofuma vachitonga imwe nyaya yefoni. Vakomana varara mumwe chete, nobva pashayikwa foni ano vaya vanosimbobawo vaya vatopomerwa kuti iyo nyaya nhau yako yekugara kudai nepausina mbavha yatopo pakashayikwa chinhu iwe wambopfuura nepo havareki. Foni yashaya. Ko bhutsu dzangu alright, adzakakuritswa na uya urewo every bhutsu out. Saka vanhu vaita sekumudherera so nobva amudega achikanda every bhutsu idzo dzimba dzavakomana kai kana kuine chinhu chinotyisa kupinda kungonzwa zvinzi deme boys. Asi akomana kana maenda edzai kunogadziridza zvinhu izvi zvishoma. Zvinhu zvako zvinyatsova well packed. Vanhu vachinyatsona kuti kana ukada bhurukwa haringe riri midzonga riri pariri kozi rimwe raunonyatsona kuti rangobviswa ka unonyatsoritesa mabvisirwa ndo zvakaunyatsona nemasimba kuti vachaita baba nevana ira musadaro vakomana. Zvinhu zvese zvinotangira pasmart handiti epamungoramba kungova smart ndo zvinotoenda munjere, because hakuna munhu angati iye anoita zvinhu zvetsvina njere dzake dzoita smart kunyepa apo inhema. Because njere dzinokuchinja behavior kuti zvausingade kuramba kwako tsvina exactly ndo behavior yako. Zvikango ndo panotangira nawo. Zvino vakomana dzakuritswa bhutsu dzedu, mwakutsvaga bhutsu dzake kwakuzonowana dzakaenda kuchikomo kwaimbwa yaiyakunga ndichidyira bhutsu kunhuhwa kusvika imbwa yanonga ichinozo yanonga nyama. Ona batikana dai mara indiita musikana ndaiti bvisa bhutsu, bvisa bhutsu, ndipe bhutsu. Nyaya ndainzwa asi bvisa bhutsu ndoda bhutsu. Kuti uri kutsvaka nokupinza pakitchen naundainzwa nini ndiri kutsvaga anondikanda pakitchen asi bvisa bhutsu. Ndipe bhutsu. Vafana musandienze kumayuti ndinokusiko kusekera yakapera iye zvino hauwane kusvika bhutsu yako. Aiwa gezai